parliament yeZimbabwe yakuda kunakidza manje iko zvinezvi ndakaitarisa ndiri kuona kuti akudyiwe rinopisa right. Nyaya iripo ndekuda so the government secured 37,140,000 United States dollars loan from IFAD to enhance horticulture production and productivity. The project is being co-financed by the OPECE Fund for International Development, OPEC. Ndo mashoko akabva kuna vaMuthuli Ncube vachitaura nyaya yekuti loan mukana wavhurika tiite zvehorticulture munyika. Asi nyaya iyi ndakatomboitarisa zvangu bva ndamboisiya yakadaro. Chazoita ndidzoke pana MP azobuda achibudisawo 5 cents dzake ari kudya marasha panyaya iyoyo. Ari kutaura kuti Mr. Speaker, I wish to highlight that Zimbabwe has borrowed before, but there is nothing to show for it. Our debt now, Mr. Speaker, is just about 80 billion. Actually, we are already in debt distress. Are we going to succeed as a country if we continuously borrow? Koban Madzivanyika ndo MP akasimuka kana kuti speaker akasimuka achitaura izvozvo muparliament. Amene muri Zimbabwe makada kutarisa nyaya iyi kuti muri kuzoonawo sei. Aritaura kuti senyika itone chikwereti kudhara 80 billion iko zvinezvi, but muda ngoramba muchingoti tikwerete tikakwereta futi zvichatibatsira here? Nekuti iko zvinezvi chikwereti zvese zvatinazvo izvi hatitorina futi chatinacho senyika. Ndo mashoko ari kutaurwa na MP uyu. Amene muri Zimbabwe mukuzoonawo sei nyaya yakauya naMuthuli Ncube yemahorticulture iri kuzoopposwa nevamwe ichinzi hationi kunge pane zvinobuda. What do you think wakaitarisa? Pane zvinobuda here?